Shamwari yaMai Jeremiah iyo yakaudzwa naMai Jeremiah zvese zvakaitika yadecide kutaura chokwadi nokuti Mai Jeremiah vakabvuma kurara nevakomana ava, asi mari ndidzo dzanga dzasiyana. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Pamba tonotoona kuti humwe hushamwari hwenhema mamero chaiwo. So according to H Metro kuri kunzi shamwari yaMai Jeremiah iyi inonzi Cynthia Doringo akati iye Ashley Masendeke anonzi Mai Jeremiah akamuudza kuti she agreed kuti arare ne one of the two men accused because vaitaurirana zvakangonaka. Cynthia ari kuti Mai Jeremiah felt comfortable with the light-skinned man and stayed with him in the room by choice. Akati iye Mai Jeremiah vakazotomuudza zvakare kuti zvanga zvakanyanyisa kureba mukomana anga asingapedzi and uncomfortable zvakare due to someone coming in and out of the room. Afterwards Mai Jeremiah vakapiwa $10 yetransport. Cynthia ari kuti iye Mai Jeremiah vakataura nhema pane mamwe parts of the story and akataura zvakare kuti Mai Jeremiah vaisafanira kuzivisa murume wavo. So Cynthia ndiye akazodecide kuti aiwa iyi haingamboiti secret, rega ndiudze murume anga asingafaniri zvachose kuita find out of what happened. So Cynthia ati iye haangakwanise kurara usiku kana achinge apinzisa vakomana vamujere achiziva kuti havana chavakaita. Manetizens ari kuti vedwe isu taneta nekufollowa nyaya iye, asi mafriends haadi kuwandisa, mafriends haadi kuudziwa zvimwe zvakawandisa. Enzo akaimba akati zviri nani shamwari ife zvayo nekuti anoziva zvakawandisa, anytime akawana anomubata pari soft anogona kungovhurika. Pane murume ati iye I know kuti muri vakadzi, but on this issue let's not support nonsense. How many men are in jail nekuda kwemafeki kubata chibharo aya without blaming the friend. Iye Ashley Masendeke akati mukoti, since yairamba kumira ndaiti kabuda ndodzorera kudzamara ndaenda pamusoro, musikana uyu haana kubatwa chibharo asi akapiwa mari shoma. Vari kuti shamwari dzechinherera zvakaoma chokwadi. She knew what really happened. Akabva ati aiwa inini handikwanisi kupinza vakomana ava zvemanhema. Wanzi wangoudza munhu it is no longer a secret. Ini handinoti secret ndofa nayo. Asi guys, some friends are from hell. But Mai Jeremiah chiko, what was she trying to achieve in all of this? Shaming herself. Ini kana ndakakuudza mukoti unozvitauririko ndikabuda mototiza nekuti ndinokurova chete munhu wepasina hana kana ndakuudza ndatiudza koti yese here. Nyaya iyi inoratidza kuti zvatodhakwa. So guys, ndozviri kuitika mumastreets. Shamwari yaMai Jeremiah yadecide kushifta side. Vamwe tiri kuti what if vakomana vari kunzi vari kushanda kuintelligence, what if vakasvikira amai ava ndokuvatyisidzira vachiziva kuti key witness everything is possible. Isusu hatisi kuti zvakaitika kana kuti hazvina kuitika, but tiri kungoti fact yekuti vakomana ava vakanziwo vanoshanda kune vaya vanosityisidzira vamwe. It could also be a possibility. So tichange tingokupai kusvikira pafinal verdict kuti achapinda muchikurubhi ndiani, nyakunyepa here kana kuti vakomana vekubata chibharo.